chitutu kukeza kuausa hatisete basa sina basa azere kutiskasa masasi masa tabuko nekuba nikuti lanasa hatire kutina basa hatina basa hati akabaka achinasa chine masore kutimkabe akabade ausa nadaki toto atuteke sekapausa yo wakasata kukuti wono unokonzera asma wati wakazi wona pa plasma hatika tete kukusaiza ngakwe uli ota asina sota leto ushota muso motia au katira kutota kukamaka vela nakakula muta kukakunguzela soka rati chitero karatimu katisa mandela na wana temu miloki va temu miloki va liva patu efsi lotopani veze wakasi kana kwa diva puke jona atukundike kuyenda kuniniva chinu cha ina pa Zimbabwe iJongwe pamwene petu kukote ewa kunge mati jodi na meti ini kuta kunge mozisi anofambira muenje nelaita neketu anobunya mari mbelere hatizo masika belete noita yeshiri kuita para yekuwa mamira muzuta kana mako Echike mine ona ukiponzika mutuma anapuwa yake moji yekutumika salama tingaroke majima mlutukwa kasima yiti kichapira nidarazo otoifo wakayita tangu jendela yangu yobarizo kwenye mulongeni umtateni kufu rufu Jemsei Jota unengano ikiitukwa Gawa punike wese wasito uzike Kana wakati makuti baba wakuinganga Hanuzi echike Bila one ujipunzika Mutuma anapuwa yaki moji Yekutumika Salama tindaroke majima mlutukwa Kasima yiti kitapira nidarazo Oto itu Makayita temu Tena jangu iyo marizo Chitizo Mutida kwa na pade Tanga imapisa soso Mopama puma kuti maitanda boso Kuti Mopama puma kuti izo ngwerezo Chaizo Uruwa mupamgasika baka minama Kasma katemba finama Jopa mchapet kwa shada kuko waze Kuti mtato sarama kare mara Saka Yenu ya kuteana Kunyehana Kunyengana Kuyeana Problem te kuti machaira ya kuwao Kufoka na kufenka Teta ukena doi itukwa Gawa kunike wese wasika uzike Kana wakati bakuti baba wakuinganga Anonzi echike Mira one ujipunzika Mutuma anapuwa yake mponji Yekutumika Salama chine roge wanyema mlutukwa Kasima yiti chapire nidarazo Oto izo Makayita temu Iyo marizo, chitizo, uchida kwa na pane Tanga imapisa soso Mopama puma kuti maitanda boso Kuti, mopama puma kuna Makamecha kurumbi Muno wina, muno kuma umbi Munoku, mukuru Ibibi muri anga Aikatani mukute, sefute Gano, kuyakuta sana walipano Malukile peti, malukutila kuti Isa shepeti Kuchina kuna pale Tanga imapisa soso Mopama puma kuti maitanda boso Kuti Mopama puma kuti izo ngwerezo Chaizo Ili ida Damarino rowa mbana kuma infama Mazizwa abisha pama Nisutoka sanganisa Seshwama Doma nama Kushika pakupiwa Awati kunama Ili Ano zama
vose vanofoira pazama musuke kungosvipa madiga asi havana mate kwezi muchairi pamadiga tomaziva kuti havana mate saka vatateva mate uyai kunokumbopwanyiwe makate kana muchida kuona kuti amutate kana isusu takutaura mungatoipeta ino vambozama kutaura chino nechino saka iye zvino yangu yekuti tivabvise mazino goso maso anochukuruka apa mazino obva aita munhu albino oenda kulogerwa dhino saka kosi vasiyei madenga vetenlosi hatichandise fosi panhau dzedzagorosi torova munhu kunge tikurova satani dziyagorosi neshamhu yamuhabhurosi tobatamuratidza kuti ngazi vayeketitopesinazo Kutsum, CHINHOYI, ready? Munoleva kuti, pane achakwanisa kudzosera dzanzi para ingova. Painova yake, koma dzana china silent. Makuru alichiva mama chaizova. Tiriva kuti mama boawa. Mama vari kutsomana kesera zvinodongo zvigova. Mama vakutanga tora patya. Vata kusana vana tokotasa kuti vana inova. Saka nyepedza kendeni kwama izova. Kushakamba pana munhu waaizova. Saka makumirira kuti azofa. Aisvika pese mamunoda. Kune vachiri vakakwidirira zvegoneriya vese vaiziva ingatoziziva kuti vaigara vakamuteera riva saka 21 gun saluti anomakai enemy kuti 1 million mayuti anoripresenta kungari family vakavukavuka zisu takakunasuka usachamisike kana tavatuka kuti mamusazerupani tichururu mationa ziso rakatsvuka kuchengeta kuti mutekera zuda shumba yerudzi vachijuta kwete imbivi vachibhuta gesta dhuta garama vabuda vanodzilela dzelereka variherereka kutendereka kwekudzengesheka navanadem senseta plasmanimeka tine kapesi katakaseta kana matireta muchaona kuti toipeta makabuka susu takabuka snuka musachamisike kana tavatsuka kuti mamuzodzeropa ichichururuka mationa ziso rakatsuka kuchengeta kuti muchekera zuda shumba nerudzi vachijuta kwete ibibi vachibhuta gesta dhuta garama vabuda kakoti ndichipinda muCHINHOYI katanga kunze sando dzenyu oyi tikati aiwa ahoyi apa takabata bhodhoro yeahoyi ndosaka ndati ndiri mboyi but I destroy ende garai muchiziva kuti vese vanosaiza ndosiyana vachuka kuti mubhodhoyi because hapana chakuziya maziso angoimoimoyi vaitibatira chigeu vobva vatibatira chibhoyi tokodati aiwa kukaroyi kune varoyi kutsumu Dempsey lyrical defeat ya Yeva kundo ya chipino pamwe chete na muchipa Upanga kwa doha sipu peta katipa Chantino ziva na ito kakukaripa Kume achi chemeza kupapa yizwa Sasa taka sika ziichipa na mtita Akapa ango ziva na kapsia atiplita Kupata kuza tiza kote tenilita Panahu zende weche mobila zeku Taka sika nimutika kumeso ni atita Tofa ikiki inoro wana masida Sika kukepida akatiza seka pita Krize mama wanto kusia pama kida Takabata vaita mwengerero vari kumusoro vachifunga zvichanamba zvakadero vachikira kandiona vachidedzera kuti heromero vechikanditengedoro asi takakunda nemunyengetero vaitotiseza kuti isapachikero icho chetireta kuti isusu tiri 0.0 apa ndatofunga kuti pamwe vamba havandidero kuseseheke vachiridza bhero kuidza bhero kuti vatengemero Sheromero, Nodarekenero, Tamakanga 1, Pakaita Ongororo, Paktomoni Wakachituzo Kororo, Yaputi in a Simba, and that you
chinokuya zvinoronorwa patinova sporo autange hovhiyo netimisiri iyo nekuti tinotangisa mabororo iyo ngoma ndiyo asi handibate niyokuiyo nekuti ndiri mutororo hatitye kuwanda makawanda tawanda makawanda kunge makumbo ezongororo asi ona izoti chiyekotinaga kukukwena unyanyokujera zungu yake akaita rekuzvarwa naro izungu kubva muprema kukukwena hurungwere apa ichindimba mangoma iri mujongwe apa maka yake ngatongwe ene yamangwana ngairongwe asimbisa gure irongwe ati anwatingatongwe apa netifamba neshongwe tichitira titye mubonongwe aiwa ngairongwe aiwa nemakanga vatongwe kufa kana kufeta. Imagine Songoro, reading a good wonder, no chicken can a thousand. I see no see one of us cheering the two. Oh, Tateli, Tawataka wonder. I see Patoy Miss Paputapelli, because you want to put a Imakwana Murito, Mutito Kwana Tazeli. You and the Patty Boy father, Patty Boy brother, Tamaya Tazeli. But this is a kufu, Rufu, Shabari, activation never brought a Bekuma, Ayota Akalota. No one hot kuba shota kuba pota kuba itafeta we kutoba polisa outa kana machinda clash singa na sofa kuboba polisa mulai kuchipa kango sala oka let's I see when you posa undo sakatanga tikapera umekana mutitangisa mamoro toita maspeta mudoro meweka no marira musoro uge haireta chitoro gaiteka don't I feel a sorrow this way you never see tomorrow why appetite munofa chembe pazo Jona matikisa sema Mungu nasuke kutiba nozo saka mantitipa ana ikono kutiba afunga kwenye susu tukifanya fighter roba ona machiita ya manuita kubola kutoma water kusha kunonaita toma pida yake kuwapida mshurubi kutoba baba drive paper tangazo nyaga kaburenda para anafona nisha kuri kutoka mseta anoti bakapera data papa ndeti doa sotera eka saka oh, left to center. The good thing is also trying better. No, kupenzela idini zichaleza. Eda unokuzakana 10 minutes. Kusaranda vapeta kumeshwa. Bali anda kule ama. Kano kati ona walota wachika kama. The boy them sama. But nakapiwa sama. Sakanja kuti o sama. Apa nakatini maplati. Kanaima mauza mine sana. Kuza mazina kwa natama. Doblan asika na mabwana. Kana dai achiplana. Akatokuita mkazi. Princess Zagana. Pesa kugendudu. Tuno inasungwa na rasa alama. Riwati kaucha busy. Maita. Kujitangiza maboro. Taita masketa. Mundoro meweka. Tomalina musoro uge. Chitororo. Jemsei. Chura after chura. Wala. Easy. CHINHOYI Munangira zeoni Shibete ya kuti mo fanya mo Yeman, that is the spirit. That's a performance. Yeman. So go solo so. Nice and easy and smooth. Tune after tune. Jemsei Kupagana kufenda Musa servicike kuona rara pasi Rakanona Emanene Doka tulita tupina pale mure chimene Kwa matre Zinoti atichede Atikeche Atikeche Kubatini macheche Tinota urasta Apa atijebe Dijiti Atitare dichikepe Kana pide kunza ikochi Wekepe Alamu kuta kumekuti mimi mungatisi Drivo inoti eperepe
Etotete no wadi kwa laji. Kwete paspede spede. Kana tino fuza uno kiede. Anytime tiri dede. Kede mana kede. Kutetiba na tite kuti uya dede. Kana tichi uya tichi piendira. Apa na kuto ziwa kuti susu tino pira. Kuga pira mira. Taishingirira. Hipa tichi dikitira. Taimira mira. Kuti diwa la tizi kuti kwele yeku. Na wana temu. Kufu isiri ya kumeche. Bati tikurewe kumeche. Tichiti mambo magati sete. Itela kuti vesira tende. Titende kufa kufeta. Apa. Hona. Tapenda futi kalenda. Damecha mno interdefender. Takamuna moto manenda. Tapa kawarati tatarenda. Aima kufa kufeta. Utenda uchiti wakayenda. Isusu wote chitakayenda. Tatoka chichitaura kwenge takayenda. Nekuti chikachikwaka. Saka kufto. Wakamecha kuita rifraf. Apo wakareba kunge giraf. Waneke wachito fura malaisi. Aya anonzi matafu. Matafu wanende hafu. Apa tichitaka chikafu. Apa tinopatika masafu. Kana mchiziziva kuti kufukafu. Mukunzu. Ritimura ibatwa ngunzu. Sikuzo mitofina mafufu. Kamwe machinjimba zvigubu. Sora ido yakabula shutu. Toti ndakikitsiri kutu. Kazvanotika kuda tiri rutu. Kuzakana mafia Viper Entertainment. Mafia kupututu. Reta kumasuri kuchimtututu. Michael, Jelukutu. Saka, different aloso. Malo bili mamna mari. Pucha peo. Konsumo. Shakazaza kujitika ibola jitika corona. Shakazaza yitiro angola yitiro mashona. Bese wakapisa lo pola makakona. Kana baka yitiro kasola. Bese wakakona. Wakapira moto wachiona Motorola. Muchimanchola, muchicontroller. Bese wakakona bamwe bachibuya batikenda lola. Tanga tisina kuironga. Asiya kabula pop. Yabutsoro. Kutina kumupira taziroka. Natitiri popo. Sinoyita zakaronga. Namari kumusoro. Wajabikusoro poza. Vachinomba. Aida kukonda titiita sekundonga. Vachitoka nganwa kuti ndinotenda. Marine kudenga. Inindaba. Jehova langu. Tuvabonga. Tichiti. Sakapa kuya kumuzinda kamonga mpopoto. Nunga. Mune vaya vaziita vanotonga. Vana mambo chaponga. Lokubatira vanhu makona. Vachipambane mushonga. Taitova ona kuti vaitogona kubonga. Bonga. Kuita wekuvedzenga. Chaona vakaisa pamutanilo mudzonga. Takaona wereshete. Yo, pamwe chete. Neverere. Vasati vaiona nhundurwa. Iyi ndumurwa. Iyi yekuvhurwa. Inenge yakaita yekuvhurwa. Inovarwa ichivhurwa. Iyoyo. Inodyiwa iri pamoto isina kubvira ya. Nhundurwa. Takaona mupungwena wezese. Nyama. Pamwe nembudzi. Ine mutsetse. Shiri ine moho. Nenyeze. Jenga ndakaona nhendende. Pamwe chete nendembende. Tanga tisina kuironga. Asi yakabuda popo. Yakutsoro. Tisina kumupira tazironga. Natitiri popo. Tinoita zakarongwa. Namari kumusoro. Vachazi kushorokodza. Vachinomba. Vaida kuona titiita sekunonga. Vachitoka nganwa kuti ndinotenda. Vari veku. Kusvika pakupisa zvekuti takashaya zvakawanda vanopomodza. Kuti kunge progress chipfumo. Majezi aimba kuhohodza. Bvunza makorokoza. Shisaka. Joza. Edgari. Moza. Wozasho. Sholoza. Tanga tisina kuironga. Asi yakabuda popo. Yakusoro. Tisina kumupira tazironga. Asi tiri popo. Tinoita zvakarongwa. Namwari kumusoro. Vaya vekushorokodza. Vachinomba. Vaida kuona tetiita sekunonga. Vachitoka nganwa kuti ndinotenda. Mari vekudenga. Ine ndova mangwazvipafu. Mangwazvangu. Apa. Ndavhura. Breakthrough. Apa yende itori nuclear. Etoti zasundiesu masinia. Asiya ndabhuya mudziya. Zeku nemudziya. Ndakapisa 6 gear.
Vamos visitar a akasiya. Vakatotenga tumbia. Vatangarina goeria. Patanga yenda kumusha kunoona mbuya. Jongwe to the fullest. Fitzroy, pick up on yourself, big friend. What's Pilani? Elder Shambari, here money. But Changa, my fans, my sons, here money. So pick up on yourself on the same side as you do. Here money. That's an easy loss for Gosso. Music of remixing. Remix cannot put in remixing. Mathematics cannot politics. Togo kuya toka lota maliniksi. Kubula howe, kuya to paraniki. Nemo to telefone za testi wiki. Shimo to tukapulati. Atenti Titanic.
unopedza mascot maolympics takapinga bodakandosakantriki nekuti hatisi dramatiki kana mumadyire techniques kukodya kunepisa yechoose technique economics tudibwaiwidi lyrics ubva wavaratidza kuti vanouona horifiki vachiona tacos vega vanopinda mupaniki tobva tavaratidza kuti isusu tinototedzebra lasiki etoti hatina kana smai yeplastiki smai yedu isusu itori classic ende iri plastic kwete kuti andika anenge achifemereka kunge asmatic iwamazikuutamekuita kuti endesanivanikano kakusimukirogoroita kakufo nedzungu rako iwono ucharo sei uchitambira kudzingidza madziva mahombe apa uchiziva uri nhova unoda kugara wakatodza kunge dova zuva nezuva uchikambira uchatyei kuteri zvakusa edzomuti ndingazopinde madoha kamiro kacho kanoita kamiro kacho kanoita kamiro kacho kanoita diki nawana nembo itarikejelofo munhu wasengati handichawanikwe nafuti tinema vakakuwese vachizvitiva natareta captain tavakitira action taatakakuvatsukafatyuka chamente just imagine varisetiwani vese vazokwanira vese navafukidza captain ndikavakauvasheni yemandamken my occupation ndiri musician my profession usanitira chimoske nekuti patatamdinoseshena boxes ndovazura lotion yemamama nezvibhakera senta illusion kutinamumalote kuti katundikarekta kuda kuge pempted all press and kill them neat ina kuti brave and bury them in copy them copy them copy them copy them tell them say them now one of them home ichai angel of hope munhu wasengati mafayama handichawanikeba that's kuti ndine mabest not kuosaka ukapikiri bona zitari kuti osema anosekwa akavachitopema ndirakuona zvita nalogerwa ichaiye kuti ukapikiri bona zita rekuti chimutengure ihure vana vakutuka muona ari kure unofunga kuti chivhure chabani chulani kana kuti sifrelani chabulani zviri nani kwete kupa mwana zita rekuti akakugane musoro nenge zita rinonema zita rekuti salekiranga kuine chiremerera zita rinosiya kamera yakarembera tatisailenkila izita rine senemu richinari airikirozi yehone totemu kuita kuita kunge saka manosikanosikana kuti madziurona yeah, my damn say. It's right. Akosema. Jongwe. Asante kutokana na chakati kusanuta mafasi. Anatisibiza mtasi. Topanda tenda producer pamoja na manager. Anatisibiza mtasi. Topanda hapa sanze ya mbio. Ikwani nekuti Mario. Anatamira pasi sepilo. Toka manyiso kemtu. Kuko kwa jipa kwa kemufilo. So me tell them this. Asante utakadiro tangane kusaluta mafasi. Anatisibiza mtasi. Topanda tenda producer pamoja na manager. Anatisibiza mtasi. Topanda hapa sanze ya mbio. Ikwani nekuti Mario. Anatamira pasi sepilo. Toka manyiso kemtu. Kuko kwa jipa kwa kemufilo. Wakabana Ejina garati no wawachisa. Kana mune naropi nai. Wapisa no kumamisa.
Kata, what the other Kata, the other Nita Madiga Ano, Kano Sosana Madiga Aka, the Wakatita Puperi, Hakuna Matata, the Wadala, the Lapidi Amuchi, eh, Tino Kama, the Sankrema dance. Ah, Kinemaran, Kinemaran, Kuka finishing proof, Tekopente, Amina, Group, Kuma Kuma yes, eh, Tutomanema test, not as it tells you, Kukuchina Kakula, Ulpa is it Ukula, Apple, Anchipura, Antibabula, Antiga Akabuya Chimopula, Kuti Akakuswedera, and it is Jimmy Scottia. See you, Ukabati Takamera, you don't say that I'm Pesera, but then put it up. Mascote, Musati Marita Manosi, eh, Kanamaka Pena Tina Timeju Nakoji, Apana Uza Isuzu, and I'm telling Uza Isuzu, Wapeza Matuku, Watata Masusu, Kwete Wapeza, I see issue Katima Peza, issue, as the Mascote Kusuna Masutu, Mujinga Mapeza short time, Monega Mapeza issue. Voli, don't vata enda kuno forma marata eko voli. Oh, kama tete ni madinga eju unakuta kunge ari voli na wana gem. Tina wamili, takatamba kandeske kutoma takatsoki. Sakapotichi, takarati tawadu kutiti, dili kres kutekani. Dona katola mametari, internationally, traditionally. Pita kuke endo tempo jaji, babu mana. Taiweze raspiti, kuzakana solidi. Wapa wano ona oskiti. Alu otaguti nidi na kate nidi hai. Nitoli hai kunge priti. Saga, iziti. Kuja kunge klasi koventi. Dangadiri muziki. Dangadiri. Dangadiri. Abadiri muziki. Kuja kunge klasi koventi. Dangadiri muziki. Kufa. Kufenda kutengeneza yenda. Atina usaya kapenda. Asito motika sapendeza. Jamsei. Abafema dukuza kite. Tunatoka kutoka site. Sakato kuruka site. Chunga na usa kuchunga hakuna upite. Hakuna machipo kwa kano sunga site. Kana zangu sita hakuna site. Kana utufunga site. Mande dino ito tekupusita sema ngini. Isoso watu huko kumbe akajengani. Nekuti, oime amusi. Tiso walizi, wekupasari. Kupata isi ya taiso, ola ni ingi. Ukamasi. Awas kutimasi. Panauza sex. Pawanyama tax. Chipo wasi zira kubanas. Pakona kongorashi. Vipi, kola. Kateta nemsana yezi no kanji. Aina cookies nebaji. Aina kamtaka unenda kunge makaji. Zikata zikataje. Taipina challenge. Sikupera kumeche aipera ane pateji. Akatandela ku bedroom. Taizo jipendera passage. Amusati mauona bluchuba. Ujeke
chukutwa kuma macheruka vachisuka vamwe vachevokwa mizuva achukwa akauona muludhukwa kuti waina muludhukwa imi akasezina waina muludhukwa atite zvekuri zina vakukationa tipamusoro pemuludhukwa ukatichidhurhula saka chinoziva siri redu enonorikubhula kwake akamudhura totoita kunge tikumufidhura shamira shishina ramba wakamira wakatarisa pamira usambe wakamira nekuti yako yakamira cheruka isusu tinganyoka kuti atozotariswa nekuti mazozotenesa magara manodipepudza saka tati ita wekugona tuna unenge watogona unenge watuna skuna tuna tichikasiya kari flat sechituna anogosa kuti tuna mulainiro wemulundukwa pakati pavo hakuna skuna chinhoi ndakasvika kujoko kwakazara biludhukwa iwe vakasvika kanditapidza oi yese biludhukwa nyangwe ambazvipa kuzvipa kwekuzvipa nakudharabirani vaitouna muludhukwa anashangari nyangwe kujengo vanotochengeta biludhukwa ega anasukwa veziva kuti ndini ndechabhuka vatitendetengana namujamuka nekuti ndakatenya muludhukwa amusati mauona muludhukwa Just say it. Respect to yourself here. You know what just say performance. Because you don't know last issue that I'm keep the love. That is spirit. Kufka in session now. Kufka kana kufenda. Kutenda wakaenda baba. Jema njema if you know say. If you know you know. Muzitana mali. Mali wangu kana mkandisia ndirije kadino parara. Kandisia ndirije kadino parara. Mali wangu andika tukenda kanyarara. Kana mkandisia ndirije kadino parara. Kandisia ndirije kadino parara. Mali wangu shuwa ndinofira muchipatara. Zvimana vivinana zvichireva kuti tinodyamana saka chinhu chinonetsa hapana jo tinoti zvikauya tinosairira munana chavanogona kuzura vanakana musakavaona vachitoti vadyara kana ndichiitira nezvekuti vanofara tichitaurura vachitiona tine nzara saka ndabuka ndaswera ndarara asi nhasi ndafara hanzi nyadzi dzinokunda rufu zvichireva kuti apa anokunda anyara matambudziko enyika ino akanga nhemo dzake akangavara chirimo chakasara chichiuya chatodyara isusu tinosimbisa mupana nemenana tinowana mupana sezvo tiri vana vemenana tinosangana nezvishoma asi zvichikwanirana jehovha ndiye anofanirwa kunamatwa muzita rake ishe mari vangu muhombe kupfuura mari vako iwe muzita rababa remwanakomana remweya mutende muzita raishe mari musandisiye ndiri ndega ndingaurayiwe kana mukandisiya ndiri ndega ndinoparara kandisiya ndiri ndega ndinoparara mari yangu handingatukwe ndakanyarara kana mukandisiya ndiri ndega ndinoparara kandisiya ndiri ndega ndinoparara mari wangu shuwa ndinopira muti yo gore rinyanoso ranga rinokwaya takapona vasaona vakawanda notiziva kuti isusu tinorarama upenyu hwedu hwakaoma asi kati nhamo inotirova apa inorwadza kuita kunge ngoma kunza kuti vedu vakoma hazvireve kuti tine pfungwa shoma handakuenda kuchikoro asi ndakaenda kuzvikoro ndosaka ndichiti ndakatrena aya mabororo ende ndoziziva kuti pasi hapana zororo upenyu mutoro asi rimwe zuva tationa tiri pamusoro nekuti mari vari musoro vaziva kuti isusu takazvarirwa kuti tizoita mondoro kwete mongoro dzinenge dzichitonga chitororo zvatinenge kutiudza kuti fokoro ukuzi takitema nefoshoro apa makufu makufu
wait to feel about fufu. Lots of self-defense. And last piece. Jamse kufa kana kufenda. Kiloze odu. Machochopa. Taka nochopa ere. Loso. Jamse kufa kana kufenda baba. Ellie Perry, Christmas no Mary, Katuna Katumba, Toma no Jerry, Every, Point them Teddy, Gunshot and Sensa, Poison, Coffee the Berry, we are the Berry, Coffee the Berry, that's in one Sunset Jory, Category, Reno Mascat, that one of them, Chipapa Sare, Chavapis of the Kutima Chagitambare, I think you want to pick Kale, she can get a very positive Chipapa Pare, second assistant Samkati, Madiga, listen like a pera mache, yo, how ya Chipapa Pare, Ina Umoni Wachikanda Mare, now one of them, Abakufu, Tichiki, and Chicken Rusu, Kana Tichin, the Yenda kumusha kushisha kwete kunonzi tikutsvaga mashizha nekuti ndirisata ndirifinisha apa vanoziva kuti ndenge ndichonipa kwete kuti ndiri kuzvisimisa saka zvinenipisa zvakatadzana titichagadzirisa pamwe pacho kune zvinhu zvinotitsoma zvinenge zvichitotitandanisa but apana tandinoda kupfuura tsepe maspika akadaiso anenge achiringa zvekuti ndinoziva kuti one day isusu tichasvika kusvika palevho reJamaica kwete kuchema kuti Amaika Dabaika Naika kutaika aiwa vakatadza kulaika isusu tinoramba tingoita zvedu munoziziva tinohaipa apa vekukufu kufu mukutsu wemukufu ridhimu raibatwa ngozu segodzo vaitofira mafufu ekutoti tapinda aya ari ma1.5 apa tichivhura nyendari inonzi jirafu kufu rufu mukutsu wemukunzu yemana if you know that yeah. Sozolo neshuna Consumo. Hansi, you know, this is the but if you don't know anything, I see what you see. It's not a killy. Apa, Dakota would have a level of things are not big. And don't even know the gym. Jimmy, I'm what I feel. The other than Kubanamana Pini, put up Torina Compini, and don't the other nature with a mining. It didn't just think of us in. I don't see what put it in the clip, and then the negative Uja. Akawaka Chipamori. Kupacha kwerini aiwa tititi kupenya kukuzo wa vaselini abo kirwa zuna wauna wakwira basra tauya wanyenda kumusha wako wanoona abuya wafika buya wako bachikuya ukapa wako taka kubajibira kuti kuya rangarira uya kusibuya takamo sikachiwa kuya bataka hukuza nofuya pataka uya atakati munhu wose ngakoti haleluya munhu wose itaye haleluya atabata wakashaitwa nafuya badaisera haleluya ini ndo bandati amen ini ndo haleluya
Yemen. Kuno draw attention. Welcome to the lesson. The church is a little bit of no two. Osaka Peputi when they got it on now, put a cookie. Now what I did, I didn't give a shitty Zamazama. I said, what I eat up now. Nakuti, I'm setting much of what I did to me, Zama in Fama Bama. My Fama Manama. When I give a child of a chikama, if Sama, I see one day, so a child better get swama. What's it? I will never get Zapumeso, Apa Unagudu, Saka Utoni Godo Ori. Nakuti, who got a more than a good joy. I know that's some good. What's up, Shisaka? I want to Chinadaka. It's what you pizza, Matakalaka, Kosaile. Saka, what's up? Don't make it up. Takasila Bopa, what's better than a Paka? Wait a good queen of a possible. Now, what the hell? Could have run a mile, Shamari, Uncle Wasika, because what is the Taurisa? Because the older better. Yo, you know what to do, Macato? So my hero, you know, you're not Tinko. You know, I'm going to talk to the Tinko. We are superstars, everybody. We died, I wouldn't put my but if we hunted, how could it be? But then we did that, and I was I think I'm going to put up with my soul. Chicadago, you come to home. I tell you, love, we did come to the original. One side of a man came, take it to you on that is blind. Some of the same time, but it's any but this is a bad night. That's even a time. You know, it's a good morning. The body is so good, it's so much. You're not a cancer, and for them once. I said, how much is a minute what is up? About what you do, where could ever do what I was a Maria, who was a shy. Think I don't know how it is. You don't see how the better one like it. Yo, who knows that you were cancelled? Somebody you know if you're not Tinko. You don't have a very top progress. We are superstars, everybody is an icon. Kufu, Rufu. Kukusu. I didn't say what I even Fangozu. The good of Echo Fira Fufu. Apatisa hip patient Kuku. Kupeka my hip Fufu. The Toti, I put a shutu. But it is not what I can get in Rutu. It is Yamaku. Atukutu, kuma shule kwa tututu. Etuti watu ziwa, kuti, tudu, adudu, upudu, ruku. Eja unaputa, mafia na mwene kukusu. Na wanate, kufu rufu. Aba. Alright, easy. Just a freestyle session now. This way. Loso, you must see the Baba. Yo. Somebody say, Jongwe ku Jongwe. Tichina ku ima pumbe. Bukaka hamurunge. Ayo kana iri moja. Let's say police in the sunge. Itote na to imba kuchika kwa timwe. Aiwa, ni Kapashingwe, Nairi, Mikaire, Akameta Kotonita Muchkaire, Mahasati Mubuki, Mamasa Zotis Mubuki, Sakata Toyiba, Amanagiri Pasteji, Naona, Papa Magesi Anzima, and this is a boutique, that's a boutique, a veggie, yeah, put up on Muyechi, but I think I'm Keshi, and this is Pachi in the Wedgie. Stone Age, Isuzu, a comrade, the Sena, Emma, comrade, because he negative heady, Siso in the heady. What do we do? I would see me again. Now, when the fire begins, the told you that I'm grenade. Hey, who's out for fields, fuels, the Toti, and then get what you take us out petrol. Dini Kaka Rasta Kana Rasta, one in Lukuvira, Kakendu. Because in the Kasimba de Masul, Dawya Futi de Masul, and the Ramba Kusufa de Kanzul. What's going on to shake up Kunduru? After the Chipin up Kunduru, can I put a silver, put it in Jipa, and then I can reach out Puru, Apuru, the Puru, oh, the Putin, the Gonti Tulu, because it doesn't see what the Abu, whatever do. Vamos Wapana, I want to Tanki.
vake varova skanki kutanga munhu kuchabva unge mangi ufunga kuti vanosasa janki isusu toti japikaso mangi kana kuda kuona kuti atambire wangi but hatisi vanarufangi ndakagerwa ndakatopitwa nepangi angu mangoma zvangu kuenda upangu asi kudzoka mugwa zvangu aiwa manhamba angu fuels aziva kuti nini ndakazvarwa ndiri cruel ndaingeita confuse but ndasvika ndichimwawo fuel because ndakazvarwa ndiri cruel ndaitoshandisa vanhu motika kunoshandiswa nemanual achiziva bvemaaitau chokoleti yekumasau final ndikotachipindira mufinal ndochivaudza kuti lyrical ndakamecha kuti hurungu iri konototi mutumwa ane moji hauhambi muravi imwenje murenje kwanofananina kana mumeyedya mfenje kana kuti tingeyedya mufenje hatimwadziwe hatimorivenje tinokona kuichetesa makunje toichinjisa nebhero renanje shuwatoziziva makabveko kumunga hakuna ifa asi maitsvageiko kumunga muchida ifa tazoperekana ngozi yaripa kumunga muchida ifa munga tosvike muchizipa kuzvipigwa nekuzvipigwa handifena kabhuma ini kuti ndinosvika pakubhuma ini jaja ndoakatituma ini ndopika namama mabhumbo machuma ini unganai vanhu vese vandione matsimba angu vamaronde kana uchiipa uchidaiso aunditsunge tadzaurikonge shuwotozviziva makabveko kumunga hakuna ifa asi maitageiko kumunga maina ifa tazoperekana ngozi yaripwa kumunga muchida ifa munga tosvike muchizipa kuzvipigwa neku apa mukufu wemukufu tinenge takupinda murutu nditoti vachiziva kuti nini ndiri ndenge takarohwa nemadudu aiwa tirimo mubhundu vasati onese zvigundu nditoti vatoziva kuti muranabuku dziri shumbuka dzebhongo hata dzekunyimba nechirungu nditoti handina kana dzungu handambomenyerwa nzungu eheka chapungu muromo unoimba newangu aiwa ndakaupiwa namwari wangu pachangu pachedu zvedu saka tiri munyika medu apa ndabva ndanoudza vese vasingazive inini kuti ndinonzi Putini inini ndinonzi Putini ndinodasfodem ini esaidikofit nekuti ndovatyora majoini vese vanotapfira makoini uvaudze kuti ndovapeta chivakwanisa mukatini ndovaisa mukatini katini kanoitirwa weti mukatini ndoisa parafini ndoti vakasaiza inini ndichiti hanzi mbuzi yadya mfenje saka kufa nenyika